sezvamuri kuziva kuti aiwa masoja amuri kuona ari kudeployiwa aiwa negovernment yaED munangagwa nemaarmy commanders nemageneral aritoriwo macitizens eZimbabwe. Pane chishamiso nhau dzabudisiwa panapa dzaexposa zvinoonekwa kunzi aiwa those guys vari kutori kufunga kaviri kuti aiwa toramba tichiekta tichishandiswa zvatiri kuita izvi kana kuti tijamukewo. Sana mina mashuka buda nyogwa muzara nhasi tote subscribe like what on the bell icon. Tichipinda panapa ini panyogwa pachinzi do you know that team riri kudhiraivha chinhu ichi riri kutoti please citizens uya mutotibatsirawo nesuwo totambudzawo tine vabereki nemhuri dziri kudyawo nhoko dzezvironda. Fear not citizens, hakuna ari kufara, munhu wese akatsamwa. Vari kushowa ayo maarmy tankers vachiti aiwa vese vari kumadrivers muri kuona mota dzemasoja nedzemapurisa mota dzinospraya dzine mbureya inovava dzedza zviri kunzi vanhu vese vari kudhiraivha vaive vari kutochema nethis government vachiti aiwa totoshaya toitawo sei, totodawo munhu anototidzikinura. Noda kuti tine vaberekiwo vari kumamisha umo vari kushungurudzwa vari kudya nhoko dzezvironda. Tine vana voda kuenda kuchikoro vada kubhadhira maschool fees hatisi kumakwanisa. Tine hama dzedu dziri muzvipatara hadzisi kukwanisa kuwana mari kana kuti yekuti varapiwe pamwe chete nemafacilities muzvipatara havazokwanisa kumawana. Tinotodzea mafungiro enyu tichiona apa pachiexposwa nhau yekuti aiwa these guys vari stuck. Toita sei senyika yeZimbabwe? Pinai mucomment section medu mutidze mafungiro enyu. Musangano subscribe like pamwe chete nekuti on the bell icon.